Tauya nevana ava tateguru vakaridza mhere kwandiri ndikati aiwa chiregai ndiende nemi kuna sekuru ndo vanoona zviri zvakavanzika zvatisingakwanise kunge tichiona vanongoti madzudzo ari kunetsa muupenyu hwavo ndivava vazukuru vandauya navo ava tateguru jira dombopinda makari muno matari iri kapushi Ah, usati kupinda mudara. Ndiye kutanga ehe. Chiri muizu yabwere. Ah, siku right here. Ndidini kwakari kumatumba. Hanzi kwadi kwamunobva kumba uko. Amwe matambudziko changa. Yega ndiye mararamiro evapenyu. Ah, ndikurarama kwapenyu. Kurarama keutowa. Kurarama keutowa. Ah, zvimwe zvinozonyanya. Unozoona kuti ah kurarama kwacho kwakurwadza. Kwadzudza. Kwadzudza saka maona akauya pano kudai. Aiwa. Tinotenda. Jela. Rakachena. Ndobvisa hwema hwavo kabadiki hwetsunyapa. Anobvisa hwema shoma shoma makwati mashoma shoma isa usiku unza hwema. Munogara pa munogara 10 dollars. Eh? Oh. Hanzi vane dhola. Anongoisa dhola racho. Hanzi dhola. Eh, itai. Kuparapara chete asekuru mhuri mhuri dzacho idzi dziri kuti hadzina mabasa zvinhu zvakavaomera. Zvinovaka nditaka mudududu ndidini zvaka. Hanzi zvo makwati mashoma. Mubatsiri pakaripo. Tinotenda. Ibara kangwanangu. Inochiita sekuru. Ibodzi. Ibodzi. Ndibatsira. Yeah. Ngaringe, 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 shamba meso gaona ngaringe, ai uriwo ngaringe, shamba meso gaona ngaringe nzira, ai uriwo ngaringe, shamba meso gaona ngaringe nzira, ai uriwo ngaringe, shamba meso gaona gaona, ai uriwo ngaringe, shamba meso gaona gaona, ai uriwo ngaringe, shamba meso gaona ngaringe, ai uriwo ngaringe, shamba meso gaona ngaringe, ai uriwo ngaringe, shamba meso gaona gaona, ai uriwo ngaringe, shamba meso gaona nzira, ai uriwo ngaringe, shamba meso Yebo. Mai vanzi ndibinginura binginura kwamasuva mwanyakuruva nekwamizva. Vana sekuru ndinoona kwese kwese nyange mubvazuva kwamezvara unoona kwese kwese Zvino nderingaringa kuona kwira pinda mumatare zvino sekuru tasakwapwere wakapinda madara nebisa zviri mudihomo anobvisa zvinhu zviri muhomwe tendidzana zviuya. handifamba zvakanaka tese Pabudzi kakari ndichena. hanzi munamwa chete zvekuya vanhu makasiya mutupo Zvino ndineringaringa danyakwira. hanzi zvino sekuru vanoona vachidai Ndonatidzoka tepunyumuka kupinda mumatare. hanzi vaona tsoka dzafamba dzaya kuno mudare Ndona makare mutidzoka Hanzi vaona masodzi ukauka. hanzi vakaona musodzi yega yega Kuti bvunza chinyiko kwapwera. hanzi vabvunza chii kwapwere Kuchere kwapfiwa. Chere kwapfiwa, Kuchere eh. chinyi chadzudza. chiro chii Makare nyamukondenga. anyakore mukuru Anditondera kabozi. hanzi ata chimwe chete Madzimu enyu abwere. hanzi mudzimu yenyu Atonda danyi. hanzi vataura vachiti Abwera ava. hanzi kuanawa Havana zivo. Anzi hapana anoziva. Vadzungaira. Anzi vadzungaira. Vatenderera. Anzi vatenderera. Mumatsango. Mumasango. Kutsvaga tipenyu. Kutsvaga zvipenyu. Hapana kanebati. Anzi hapana zvikubatika. Vatsvaga raramo. Anzi vatsvaga raramo. Hapana raramo. Hapana raramo. Kwese kadoma. Anzi Jesu rakangooma. Namabo. Anzi nhasi. Kachi ndiko ndiko. Hanzi ndingo ndizvo zvingoitika. Mugwagwa mbuzi. Hanzi pamubvunza imwe chete. Kundibvunza madzimu ekwenyu. Hanzi wabvunza mudzimu yekwenyu. Vangari madzimu awo. Hanzi vamadzimu aya. Kunditondedzera zviuya. Hanzi wataura vachiti. Haiwa apwera. Avangwana ava. Hapana nekadeipa. Hanzi hapana ani chakaipa. Akatsunya. Chakatsunya. Asi mamhepo. Asi mhepo. Ikundesundidza. Asi mhepo ikusundidziwa. Ndimeita ana dhuna musaira. Kuti meita dhuna musaira. Ana zenda. Ana zenda anokuenda nyika. Pasina akaneumba Pasina anomba chipenyu. Mamapo. Hanzi mangwana. Pane matenda. Pane matenda. Aripo aripo. Aripo aripo. Ari kukuchidzirwa. Ari kukuchidzirwa. Ndebvunza kuvafi. Ari kubvunza kuvafi. Chekuvapenyu. Chekuvapenyu. Ndekari kuitika. Ndezviri kuitika. Atondedzerwa. Hanzi Kutaiwa. Kutaiwa. Vapenyu ari kuita. Hanzi vapenyu ari kuita izvi. Asi vafi. Pakatapwe. Ati mazvinzwa here? Zvino Ngo zvino ndakakatonda sekuru akazvitaura ndiri kuringa ringa kuona nasekuru izvi mawedza apazoita mabhurakwacha hanzi mangwana pazoita here nyaya dzenda kumapurisa yeah ndichazotonda chereka chakudzimba nyika hanzi sekuru achaita chakudzimba ayi zetonda aiwa dai mozita aiwa weri takuenda mabhurakwacha takuenda kumapurisa hazviri izvo yeah aiwa kapenyu hanzi ngazvadarira zvakanaka chena zvakachena yaune guya guya remudandi remudandi guya guya yaune haye guya guya yaune guya guya remudandi remudandi guya guya yaune haye guya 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 remudandi guya guya yaune haye guya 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 remudandi guya guya yaune haye guya guya yaune guya guya remudandi guya guya yaune haye guya guya yaune guya guya remudandi guya guya haye guya guya yaune guya guya remudandi guya guya haye guya guya yaune guya guya remudandi guya guya haye guya guya yaune guya guya remudandi guya guya haye guya guya Yeah. Une uyu mbwira ngine pakati pakati ndikuona kumadhuna kuona kumadhuna zvino uyu madhuna makaremo hanzi kumadhuna vamwe kuchipatara ndikutaura sekumadhuna vauya vachena hanzi vaya vachena ava vanga vachikupenengura penengura pamimba hanzi anga achikuvhuravhura padumbu apa ndokuona paita gazi andipaona paita ropa tinowanda rakawanda madhuna achena vanga achikudimbura pamimba zvanzi kuzvipatara angachikucheka vakanza mwanangu ai mazvinza here zvino ndokuona ndokuona mukati medumbu hanzi mukati medumbu maita ronda hanzi maita ronda vakanza mwanangu hanzi mazvinza here aita mhezi dzine wanda wanda dzapamba pamba mumimba umu hanzi paita mhezi dzakawanda dzangozara mudumbu mese zvinobatumbura pamimba pavachena hanzi inopavhura padumbu apa ndokuona mabuda mautsa adewana zvanzi mabuda uso wakawandisa mautsa akaleyo ndokubva kugara pahuro zvanzi usi wechakagara pahuro hanzi chawakosora ndokuona waita utenda hwechiraramiro zvanzi paita utenda wechiraramiro zvino ndokubvunza Hanzi- ko chapara chiiko mwana kuti uyu mwana chapara chii vakare madhuna hana chaona zvanzi kuchipatara hapana zvaaona anga akunderapa zvaoronda angangorapa ronda chete asi harina kuporika asi hazvina kupora raramba richinyuka rangomba richingonyuka mawedza nemawedza hanzi mangwana mangwana vakanza mwanangu mazvinza here une kabvunzo hanzi munomubvunza here chereka usina kunzvera hanzi nazvimwe hamuna kubvunza munobvunza masekuru bvunza apa handina kukabatira tateguru aka handina kukanzvera Aiwa ndizvozvo vasekuru ndinoenda kukumbira kundisa. matonda kapi hanzi kumbira sekubatsirwa sekuru kuzvino unendebatsirwa ndekapika waona Zvangu nebasa Vakanzwa sango rati po wobatira gidi aiwa regani ndiridze muridzira bara ndiko Ndizvo nasekuru here kuti makanzwa tsoro makabata pfuti mungocheka munyunguri dzakahwani musina kuona chinhu netango wamanganura akaona kuti ndekati mutanga maona kuti wezero zvingozorova zvenyu. Eh, vapatsanurei sekuru kuti vazive kuti zviri kubva kupi. Aiwa kadi uchena mwana. Notend. Nditenda tanda tunda hatisi ndamnyadenga. Ndanga kutenda wataona sekuru awusi musika vanhu. Hatisi ndadzimu wako. Hanzi awusi madzimu enyu. Ndete pasi pano. Hanzi ndiso pasi pano. Tinogadziwa. Hanzi wakagadzirwa. Takaisiwa murugwamba. Hanzi takaisiwa murugwamba kwezi. Ndokuona mune dungwe ririmo rinowanda makaremo. Ririmo rakawanda. Ranga richipunyumudzika kutadza kubuda mumagambo makaremo. Zvanzi ngada kupunyumudza kuti kubuda. Kandiri kutonda mwana wangu aka. Hanzi kuti ana sekuru izvi. Kari kugadziwa mudanga Hanzi mako. kugadziwa mumusha menyu. Nemakuru Hanzi ako. mukuru wenyu. Wakanzwako. Mazinza here? Makuru ako Hanzi makuru enyu. ndakapenengura wedze. Hanzi wakatarisa wese na sekuru. Ndinowana mupenyu mbodzi. Hanzi akuona mupenyu mbodzi. Ane kaka. Hanzi ane izvi izvi. Kainako kadoisa Hanzi ane izvo zvaakaisa umu. mubango make. Musha kwake umu. Mubango make. Tembo. Mubango make. Mama. Wakanzwako. Ndatonda kati. Hanzi mumba make. Iya. Kanigara nako achiisa tioko Chanegara nachiso aisa zuva maoko. nezuva achikaudzira kekuita. Zuva nezuva Ona mwana uyu. Ona mwana Anenge uyu. ari kuda kuita enda une Hanzi ari dziva. kuita ina dzima. Ona uyu anenge akuda kuita enda une dziva. Ona mwana ari kuita ina Ona uyu dzima. anenge akuda kuita enda unodini? Une dziva. Asi uko Hanzi asi uko. Wanyakurova uko. Kwafuku. Kune munhukadzi. Hanzi kune mukadzi mutorwa. Wandaona Hanzi aonewa. achirirarira. Achichema ikoko. Zvino anga achirirarira kudaro. Hanzi achichema ikoko. Ndekugara naye pasi. Hanzi agara naye pasi. Kumunyengeredza. Hanzi amunyengeredza. Ndiko chiko chaunerira. Hanzi kuti chii chakuchema. Atunda ganda nzvaga atabwere wangu apa. Hanzi akwere wangu apa. Atambudzika. Hanzi atambudzika. Wakanzwa mwanangu? Ani mazinza here? Wandinetonda. Hanzi akutaura apa. Ndenyakutumbura nyakuzvara mukadzi. Zvanzi ndenyakutumba nyakuzvara mukadzi. Wakanzwako? Mazinza here? Ndatonda kapi? Hanzi Ndatonda nyamakadzi nyakuzvara ndatonda ripi? Nditonda. amai ndakutaura. Vakashaika. Kundatonda kapi? Ndaona nasekuru Vakashaika. akurinda vakangangachira mhere. Vachitonda pwere vangu akudzuzika. Kaitato varangu vakudzikana. Zvino ndokuomuona akare nyamasikana kumarinda uko. Hanzi aona nyamusikana kumwarinda. Adobowa Hanzi akabowa apa. pangungundo. Hanzi papanguta. Wakanzwako? Mazinza here? Pane musima wadotohwa pfungwa Hanzi akatora pfungwa. naapenyu. Anowapenyu. Zvino ndiye ari kushandisiwa kwambo iyi. Rai ndiro ashandisa pachikwambo ichi. Akutungamidziwa Hanzi akutungamidziwa. tina mhapo Kuti aipapa. nyangwe pamafamba Anyangwe pamafamba. pamaenda Pamaenda paushopesho paushopesho. kana kuvachena Nyangwe hapana kuchibhamo. kari kuburika Hapana zviuya zvekufamba. anengotendedzera chete Hanzi ari kutendedzera chete. tikasegadzirisiwa Gadzirisiwa. Hanzi kugadzirisiwa ninga pakavhariwa. vakanzvako Mazvinza here? vari kushandisiwa nyama zamu Hanzi pakushandiswa ino nyama zamu akare anoita ake kukomoa Hanzi amene yakata zvokukomowa. anopfira tioko take Hanzi akapfira vakanzakwere maoko. chemuine kamwe kamafambira pano paini sinondo mise ndinevera ndapedza kutonda kandiri kudini Kandiri Kana mune zvimwe zvamafambira pano mozotaura kana sekuru apedza kusanangura. vakanza Ari mazvinza here? che ndatonda nyebu mise nditondetserai vasinondo apa watonda nyebu akatina ukanzvara akatina ukabatira Hanzi sekuru kana akataura zvemakuhwa ai mune moyo kutaura kuti sekuru apa pa ai izvi zvasina zvinza indakazvinza izvi izvi akazviisa hanzi munokodzera kudaro na sekuru. zvino mapango menyu vanangu Hanzi nekumusha kwenyu mimi. maita gonye Hanzi maita gonye. ramuri kuchengeta mega Hanzi ramukuchengeta ramuri mumegani. kupasa tijiva mega Hanzi ndimi kupa- makuripuwa Hanzi ndimi makuchengeta. kukura Hanzi ndiri kukura. kuchembera Hanzi kuchembera. mudorinangara dai Hanzi muripo makakutarisa. ndimi mudoritora Hanzi ndimi makatora. nhasi rakukudzudza Hanzi nhasi rakukutambudzai. makanza Mazvinza here? goye nyamusoro mukuru ari papi Zvanzi nyamusoro mukuru ari kupi? Vanogara mutinod. vatichinyu Anogara mutinot. Ndine muda pano. Ana sekuru akuuya pano. Ndine da kutonda aripa. Ana sekuru ari kutaura izvi aripo agara apapo. Wakanza. Ari mazinza here? Havabvume kuuya. Havabvume tikatombo. Bambo wenyu ndiye aneziva kaka ndiri kutonda. Vanzi baba wenyu ndiye aneziva izvi kutaura sekuru izvi. Ndiye adotora makwenzi aya. Ndiye akatora mushonga. Kuchenesa mhanza yake. Vanzi aida kuchesa mhanza yake. Vakatsvako. Ari mazvinza here? Ndiye azemuka nhasi. Ndiye amuka nhasi. Yaita gwambo makwenzi. Yaita chikwambo makwenzi aya. Ndekubatira nyoko yenyu ndobaadefundira basa rekubvunza ndekubatira nyoko yenyu ndokubvunza. Ndokubata menyu ndokubvunza. Nanhasi aneta mubotsi. Ane nhasi akuda umwe chete kwapwere koko. Omugadzika muna nyoko wake. Aende kuna amai yako. Vakanzwa apwere. Mabvunzo here? Chere mune mabvunzo. Munomubvunza here? Regai ndikutangire ini. Pane zviri kutaurwa nasekuru vanotaura nyaya yamai venyu kuti vakashaya ichokwadi. Then vazotaura zvekare kuti ndiri kuona pamudzinza rekwenyu pane mumwe chete asara wechirume. Ichokwadi? Ndiona vana vababa vangu. Ndiwana vababa venyu mimi? Mukoma wevababa. Oh. Kuimi vana baba venyu vakashaya? Ehe. Wozouya nyaya yekuti makambofamba muchingotaurwa nyaya imwe chete seyandiri kutaura muno mudare asi pundutso hapana. Ichokwadi here? Vari kutenderana nemi tateguru, asi iye zvine sekuru vakupai nguva yekuti vabvunze. Ndinda achida kungofananidzawo zvangu, pamwe mungatye kubvunza kuti ndinzwe kuti sekuru vari kukunyeperai here kana kuti vari kunyepera dzinza renyu kana kuti vari kuti, asi vakupai nguva yekuti kana mune zvamuda kubvunza bvunzai zvenyu kwavari. Aiwa bvunza nyabwiri musina kunzvera ndibvunza haana kutanga ukoimora uyu mutowa wandatonda kunyamakadzi uyu adombokuongora tedzinza rake mashuromo akarega adendanyi pamama wakanzako heya namabo ndekuzoona kuti aiwa uyu adebata magoaidza reganyi ndimudamwire ndekumudamwira chaakongorwa zvino imi muri gwavava imi akugara chete ranhasi rakudzimba nyika ranhasi radzimba here? Zviri kunzi baba ivava vapenyu vakambouraya vamwe vanhu vemumhuri menyu ndobva vazotendeuka ndobva vazouya pana amai vachiti vari kundidzivisa kuita zvandinoda kuita sezvandinoda kuita, uye ndovanonzi vane pfungwa dzakatorwa dzikaiswa zvekare mudende ndokutaura kwaakuchiita sekuru. Saka vari kuti pakati penyu vana kune ari kudiwa futi kuti agoiswa mudende rimwe chete rina amai iroro. Saka vari kuti makangogara makangotarisa muri kuti zviitwe sei? Mapenyu adongwara. Akare gwambo iro ridegadzikiwa pabisa rinenge iri. Chikwambo chacho chagadzikwa pajira chena yakadai. Mubango make. Ndazvino uno. Izvozvi. Kana kurigadzika padei pakana pabisa iyi kana pai adigadzika pabisa nedai. Hanzi agadzika pajira chena iyi. Mushonga yaanzi wakaiswa pajira jena mumba mavo imomo. Makamunangara dai hamufungidzire kuti adeipa. Hanzi mukavatarisa hamungambofunga kuti vakaipa. Takatokurira muchechi. Hanzi vakakurira muchipfugamo pamwe chete nabambo vavo zvekuti kuti mutaure kuti aiwa vano vanganzi vanobata bata. Netoda kuti aiwa ndokwanyamisika vanhu. Unoti hanzi vanonamata. Ndo zvino ngakwekeka ndimutondedzera tibatsirana. Hanzi abvume vakambomuedza haabvume hamene kuti mhuri yobatsirika sei tateguru Zinondo. Vabatsira nyamukundinga uyu pabodzi nepabodzi. Uyu ndoku. Uyu sekuru ndimoyo. Ndimoyo? Ewo. Ihama yake uyo nyama ndebvu. Ihama ya yehomwe yasekuru. Muchere uri zuya. Unovhara sekuru. Kuna nyama ndebvu uyu adodi. Kama kubodzi. Tukama timwe chete sekuru. Tupo mumwe chete. Iya. Asi mapango ndokukasiyana. Matunda ega ndinomuonera zinondo. Handi ndaona sekuru. Aiwa, radimbuka mutura mwanangu. Uyu mwanangu garu ashupa pamusha pako ndiwe unemuchengeta mahwedza aruma mbenyu mahwedza aruma mumwe mahwedza imhotsva yega yega une mudini wakare garu Hanzi une mudii imbwa yamunayo yamuchengeta. Mahwedza unoona Une aruma mangwana aruma mangwana aruma. Ko ndibaba kazvino vanoitwa vangaitwe sei? Ndibaba nyakubereka voita saka zvino wepfira kakareko Amen. ndiye adondizvara. Ah, saka vauya kuzotsvaka. Iye achinditumbura kumatumbu. Ameno. Ndifema nepari. Saka vauya kuzotsvaka rubatsiro kuna sekuru Zinondo. Ndiko kandabvunzaka kuti unekaita kapi kakareko. Andizvabvunza sekuti munozvita sei? Mumuita sei munhu? Munhu uyu. Hapana tete kana mbuya ndiri kuona. Hanzi hapana tete kana mbuya ari kuona nasekuru apo. Ari kuita ka ndeuyu. Hanzi ari kuita ndeuyu uyu. Jongwe renyu. Hanzi jongwe renyu. Ndorasara riri kugogoridza. Ndorasara riri kutonga musha. Kana ndatonda nyebu mereva. Taura. Tonge wanyika. Antonge waika. Muri gwava vadanyi. Antonge makagara kudai. Hanzi imbonyingiswai. Ndozvikutaura sekuru. Hanzi imbonyingiswai. Makaita kunge broiler makati kwakwava. Ndipo. Mudomboronga vareganyi timupfuudze makazomupfuudza. Hanzi makamboronga kuti timuuraye makazomuuraya here? Makamboronga. Dzakambouya here pfungwa idzodzo? Takamboda uronga kuda kuabata zveginya kuti handei. Ndozvatakamuronga but hazvinozobatsire manje. Mudovhunyiwa kamabondo. Makavhunyiwa mabondo. Ndozvakunetesa mishonga yacho yakatinetesa. Iya. Zvino ranhasi atigara pachivhitivhiti dani anokuonanyi. Kwese ndikwamaenda. Kwese makafamba kwamaenda. Nyange izvozvo munomuda mukuona izvozvi. Anzi ari kuona rimaya kuno. Mitamba mudochenjera mudotsudzumara tikumbo dani. Hanzi mataya makachenjera. Vakanzvako. Amazinzwa. Aiwa ndikakuvanangu. Kana makambofamba kumashope-shope chemo achena makanzwa kuti ndatete kana ndambuya werini zinundu ndaramo. Hanzi kana mufamba nyange mwenda chifugamo nyange kupi mwafamba. Asi aramba aramba kuti haisana tete kana baba wenyu akuita izvi. Ndakutongokumbira kubatsirwa sekuru. Hatina kumwe kwatikatombofamba kuti tagone kufamba. Ndiwe ka uri kuita iwe uri gere pakati. Ndiwe. Ndimi kuita here mugere pakati. Ndati ndiwe uri kuita ka iwe. Ndiwe ka iwe. Ndiwo ka. Hanzi ndiwo uri kuita zvakashata. Nemurambira kuti aipa handisisina rudzi naye. Iwe kokaro pakari kabodzi. Hanzi ropa rimwe chete. Munoramba munoramba sei ropa rimwe chete akuita izvi? Kuramba chatakutoda kutosunungurwa kana iye tichikwanisa kuwirirana naye totoyanana naye ndozvatikutoda. Mireka kumupunza. Mireka kumuuraya. Ndiyanana. Mungowirirana chete. Uyo gonye meridini. Hanzi gonye kutambudza mita sei? Ipapo sekuru. Kumahwedza. Hanzi mangwana. Akasa mudimura tiwo kwedu mahwedza akasenda akachera mamwe makwinzi. Mizedini. Etonda vazinondo inyebo iyi. Sekuru takutongokumbira zvinhu zvinoita kuti isusu nevamwe tisunungurwewo. Iya. Ndozvatakutokumbira sekuru. Maiva ngadichina. Hanzi arakachena rakadaro. Ndichatsunyawo kandinetsunya. Hanzi vachatsunya vachatsunya sekuru. Mizeri tegaidza zvuya zvuya. Unofamba nazvo zvakanaka. Meza. Hanzi mesa apa. Masimiro kwenyu kude sviba munenzewa. Nemishonga yanhukadzi yanhurume mese. Mese makasviba masimiro kwenyu. Munenzewa imi. Hanzi munenzewa imi. Hanzi munoitwa vakadzi. Ichokwadi. Toudzwa nagondo waturuwe. Oh, makatozvimbozvinzwawo. Vari kuti nemo nemo changamire. Nachena achiri nemashope. Machena here kana kuti mashope shope? Ndevekuchechi kana kuti vematare? Vematare. Vematare ndovakamuudza. Zvino adongotonda chete ndokubva asiya toitanyi. Akakutaura chiti changosera vakadaro here? Kundiso ndo yatati sekuru vaida kuti tiuye navo but havadi kuuya. Iya. Menda mumatundu. Maenda musango. Nduna padotsika mhuka yesango chere yamaziwa imhuka inotsika. Zvanzi muona pakatsika mhuka yesango chero mhuka. Itsunya ivhu rakareba. Mhuka ivhu ripapo. Ndiva naro. Mwana mubodzi nemubodzi. Mwana mumwe chete mumwe chete. Nemuda mumatare muno adobata nariti ibodzi. Hanzi inenge akabata tsono imwe chete mwana. Dhaga rakareba. Dhaga iroro. Ndizikupasa mashonga. Muzopuwa mushonga iyi. Terunga. Hanzi irungiyo na sekuru. Ndikupasa mugwagwa. Hanzi mupuwa mugwagwa. Ndatonda kare. Ana sekuru meenda matondo Musango. Mumusaka tsoka yemhuka chiri mumhuka yemusango munhu ukadhaga meana nemudai munomu mwana mumwe nomumwe anenge akabata tsono imwe chete mweya kuno murungu na sekuru mupuwa nzira. Toda kuziva kuti vatese sevana kana kuti Iya. Wakamzako. Mazinza. Aita nkani aramba kani muwanawo. Hanzi anenge aramba zvinongomuwanawo. Ini pandabiri nenguva ndadini. Asi kupatasa paona. Nikabvunzo chere makwere. Amunomubvunza here makwere? Iro igombo dodoka iro. Ndibatsire ukaribudzi mwanawe. Ndingavabvunzirawo sekuru kuti panguva yavari kutsvaga iyoyi yavari kutsvaga tsimba remhuka vanochengetedzwa sei? Ini zvinhu zvangu ndee ndaburitsa kavane vakuzikanwa kunzi vafamba. Aiwa namhapo makari muno mumatare ndineka ndichatsunya sekureva kwandamboita. Ndineka ndichadini? Kamuchatsunya. Ndichatsunyirawo. Kuti muvachengetedze. Ubvumbamira. Tinotenda aiwa mukavapfumbata zvingava zvakanaka kuti vadzivirirwe nekuti vamwe vachatoti mandinanga. Iya. Zvino kana aita nharuka anouya muno mumatare. Amozvinzwa kana anenge ati hamusiri mataura. Ataura ndisekuru. Saka kana vati mandinanga vati aiwa hatisisi takataura imimi chi handei kuna sekuruvo munotaurirana navo pavakakunyeperai. Vanditondedzera muchipinda mumatare kuti ava baba vedu ndaviti. Hanzi ndine here mataura kuti baba vedu. Zvino mhosva yenyu ndeipi? Mhosva ndeipi? Kufanovhunzira nekuti vanozoti ka ndimi mafamba mandifambira. Saka kufanovhunzira kuti vana vazive zvekuzoita kana vachizenge vaingwa nabambo vavo. Hanzi abatiwa. Hanzi kana kuri kunyepa ngavauye. Anigara papfupa abwera vachira anigara. Ndo kuzvipedza. Anogara pamwe chete nasekuru kamunogara kwasiyana siyana. Vai vanogara kutino togara kuwest. Ndatonda anogara papfupi nepano pamatare chete anogara pamasiyana pari parifu. Munogara papfupi here nekuno kudai kunogara kubefu here? Pedyo. Padhuze dhuze totofamba muwestley nemutino. Ndabvunza kapitembo. Hanzi mogara kurefu. Hanzi mimi munogara kurefu here mimi? Isu hatigari kurefu togara mu Vanogara pawestley apo opposite Warren Park D. Pedyo pedyo pedyo. Muno matare. Muno matare. Pedyo. Pedyo panofambika kana netsoka kana zvarema. Kumusha tinoenda kudhibhi panopfuura ipapa. Padhuze apa. Zvekudai vanga vachipaziva pano ndatovati tinosangana kwasekuru. Mura mune ndakatsvaga zairi bozi richibhoyi. Richivani. Ita zvekukasakasa mutsaga zairi bodzi rechibhoyi. Ndichisanganisa nemavhu aya nemushonga uyu. Chiri makariwana nhasi. Makatora nhasi. Nderipfudza zvimakati zvomirasa. Makwata misanganisa nemashonga nevhu iri. Makwati acho Neshamba ranhasi. Ndimegeza nhasi. Munokwanisa kuzviita here? Hanti hapana kwamuri kumhanyira. Ashamba uko ashamba uko makumbo iwoyo asi akareyo meisa pabozi netikwati twese ito nemashonga nevhu meisa pabozi mene ndakazvitaira mumhara dzangu. Zvanzi pesana nzira makageza mageza handiti umwe andageza anogeza handiti makwati anenge asara hanzi munatora mese mese mwe chete netikumbo tewoyi nemvura iye inenge asara iye Nedhaga racho. nedhaga racho iroro munakazvitaya Pamaradzano. pamaradzano. Pane tsvaga ribodzi. Ngo rimwe chete. Chete. Mashonga ndinatsunyirara nhasi. Ayi, mashonga Wena akaita woga kwakarei. Anzi ndakaita megani. Izai rakarero. Ane zai iroro. Apedza kushamba mie ndakakutulira ndopesana mugwagwa. Anzi makapedza kugeza mimi ndakakutira pamharadzano. Aiwa ndazvinzwa sekuru. Zvino chere wakaona mwana akuenzewa. Anzi wana mwana wakuenziwa. Chiiko kusanyara kuenzera nemwana wako wazvai. Anzi chii kusanyara kuenza nemwana wakabereka? Ari kuchakacha zvino kuti aiva machinda aya achazinditonga mberi. Ndikanye ndikongore mbudzi nembudzi. Anzi ari kucha kuti kumachinda ikoko anenge azotoka mberi. Sarege ndiyo mbudzi nembuzi. Tukwanzwa sekuru. Makuita ndimana samushaka. Makutonga. Ndoga ari kuchaka. Makutonga ari kucha zozo kuti aya kwana komana uko. Ndakaregerera ndiyo achazoita mberi amutonga. Aiwa tukwanzwa sekuru. Iya, cheri mune mabvunzo chere kamwe kamafambira. Aiwa ini zino ndamira pano. Handichibvunzai zvamamafambira, ini ndataura zvandataura. Ndakachibvunzawo zvegumbo rangu sekuru, rinenge rakatanga kurwadza munenge muna Machi ezvinezvi kusvika napari zvino richiri kungorwadza, richiri kurwadzira necheapa. Iya. Vakare pauri kutonda apo pane join vakarepo. Angre join here? Vamukutaura. Apa Iyo. pajoini. Aiwa vaduchina. Angachena. Kunyika ichifamba inopinda nemuvhumu kana kuti nebaba kana nebabi inopinda nebabi. Ngani goinga achifamba inopinda mudhaga here kana inopinda nepapa? Konye. Eh, achifamba. Rupinda nemuvhu. Iya. Zvino ndakuti moenda kutsunya uku kandatonda. Ndati metsunya chinyuma sangu. Anzi mimi ndakatsunya tana sekuru musango tsoka yemhuka yemusango munhu wekudhaga racho mene nazvo. Inowanikwa here sekuru masango Kushandisiwa kuti zvisvike muvana. Kuti usuke Uwere wega wega. Anzi ungowere wega. Utenda wega wega hapana mupenya. Anzi hapana mupenyu. Ndoiri kufuridziwa dai. Ndesaka ndati mendatsvaga tsimba. Nemhuka chere yamawana. Mawana musango. Aiwa iyi ndesangu iditsika pa mitsunya. Anzi mutsunya papo. Vakatsvaga. Amazinza. Zvinovanoiwana here musango muno? Muchirungu. Hanzi kana maisha mwe zvokukasa mudzuka mudare kana maisha tsoka yacho. Mukase mudzuka mudare. Kwete kuita kekunonokera kuti aiwa regai chambotsvaga. Aiwa regai chambotsvaga. Vakaona vakanetsa. Menda kekupunyumudza kudzoka manje. Masango aya echirungu kaya sekuru, mhuka dzinonetsa kutsimba, rinogona kunetsa kuwana. Yeah. Iwe. Rinowanika. Rinowanika. Unogura machekeso apa mbudzi. Hanzi Hanzi inotenga banga ribo imwe chete. Mupekena rumadhara. Hanzi mena rawo Kana chiri maisha ewatsimba iyi. Hanzi kana mashaya tsimba iyi ai mwe mutenga banga rimwe chete. Alright. Eh. Alright, alright. Moya mugadziriro. Alright. Aiwa, tinotenda nekurerutsira vazukuru vedu. Zvino pakareba kana tonda kevhu rangu iri nemashonga angu aya. Mushonga Ndati wasekuru. menda kadini. Hanzi sekuru ataura kuti mwe ndakata sei zvatana sekuru izvi. Tinogeza. Taura. Hanzi tinogeza nezai rechihuku yechibhoyi. Tapedza kugeza toriputsira chi pama. Were. Right. Hanzi tinotsvaga huku zai rehuku Yechibhoyi. yechibhoyi. Tatsvaga sekuru vachitipa Muita zvemukati, muita makoko. Mune ripunza. toriponza. Meta zvemakati makoko ayo nemashonga enevhu rangu iri. Mesanganisa nechikumboti hoyo meshamba. Mapedza kushamba mesanganisa zvoshambiwa neuyo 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 zvese nepabozi. Menda kakuturira pambaradza. Mageza, mvura yasara pageza wene yageza wene yageza, moisanga mosanganisa, ndo inozonokuturwa pa Iro tsimba remhuka marishaiwa megura machekeso bodzi Hazvina. nenariti bodzi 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 pamwana neugawo. Chino motenga banga netsono imwe chete imwe chete, modzoka mudare ndokugadzira, nekuti tsimba remhuka munogona kusariwana. Wakanzwako? Kana washamba iwe mashonga angu aya akana matenda egumba aya aramba achienderera kwese ndirira panodzoka. Hanzi kana mashaya mushonga atana sekuru iyi. Saka kana gumbo ramba chimwe kuzimba munozodzoka. Wagari vemuchena ndiwo vapweka nevapwera webvunza ka usina kunzwisisa. Aiwa, tapanzwisisa. Chatosara ndechekuti uyu anenge ane zvaada kubvunza mukomana. Ino ndinewo chirwere kubva ndiri mwana mudiki, asthma. Chirwere chindorwara usiku. Uyo ndamutondedzera kapu uyu, ndati maudza asimuka ndokubva adini? Chivakachidza pahuro. Utenda ubudzi ubudzi. Anzi utenda mumwe chete watutaura nasekuru. Hapana kadesiyana mwanangu. Anzi hapana chakasiyana. Zesekuru nganyima uya nemachekiswa. Anzi mazorongeka maya zvinhu zvamazona sekuru. Tachida kuziva futi kuti tapedza kugeza kuri kunzi simba remhuka ramamuchitaura taruwana tingadzoke kwenguva nguva yekudzoka madays after. Azokura kuti tidzoka zvekuti madimura mudare katapedza. Hega cherera nhasi, cherera weza. Zvanzi kana mangwana makoza kuzviita mangwana. Zvetsimba ndo zvatati rinogona kusawanika, saka vaita substitute yebanga. Tora banga ipamisa. Torai banga, hazvisina basa nezvetsimba. Zvaida kuitwa netsimba ndo zvakuitwa nebanga. Vanoda banga chairo kana kuti bakatwa rero? Abanga chairo. Tenga banga chairo. Banga, alright. Machekeso amunesenzisa. Anochekezwa muriwo nechingwewa. Itsva. Vanotsvaga pamusika apo nezai. Chere munekamwe mese napana mupenya. Munida kurapiwa. Mutenda uga uga. Anzi mese muda kurapiwa mese ngohere wega wega. Aiwa, totenda. Kwete kuti haiwa ini ndiri weimba iyi, haiwa ini ndiri weimba iyi. Ah, ah, muri abozi. Anzi munhu vamwe chete kuti kusiyana siyana kuti aiwa ini ndiri ndiri anzi aiwa munhu wani. Ropa ibodzi mwachewe. Muriwo ropa rimwe chete. Makanzwa? Aiwa, zvanzikwa. Ndinotenda nekuvagamuchira nekuvapatsanurira dare ravo. Vazvitendawo kuti aiwa vakambozvinzwa. Rakare pfuma ravo iro. Chere ane rida ini hwema ndakamba ane nyamura zvavo haina ndawa iro. Anzi mari yenyu pamwe mukuida anzi siku apedza nayo kudhara angada kunzwa hwema anzi pamwe munomuida. Ise dai kwakare kwazinondo adotitorera pfuma. Hai. Mangwana mama kuti sekuru akatorera mari. Aiwa, ndinofunga kuti sekuru vakambotsvaga drink zvaunotoda. Madonda akati. Hanzi ngavatenge mafembo. Ndatenga Mafembo. Eh. Aiwa. Kadonaka mwanangu. Aiwa madzima akutungamirire nyana. Neburika panze. Anobuda nepanze. Nekumbira itishonga ndezemubasira akari mukwedu ane kutambikani. Totenda sekuru. Iko muchena. Asekuru.